Zim Quick TV, bridging information gap. Michova ebasa kufa transport motokari dzedzino famba zuva rakacheka nyika pasina zvimhinga izvo kana kuti zvimhinga mpini. Tokwanisa kutakurai makwari stones, gravel, jecha nezvakasiyana siyana. Tine mahayapu, tine mota dzerecovery, tine mota dzinotakura zvidhinha amunoti magreba. Tishedze isusu vekufa transport kunge tichikubatsirai pekuvaka, sawira wekuvaka nemi pamwe chete. Kwose kwamunenge muri takaparana nenyika yose yeZimbabwe uye zvakare nemutengo yakaderera. Kufa transport is the best. I was a little bit of a 16 September 5 days. I see defense.
Next guest